vauya malegends incase tutalido Full Bloods Entertainment. Waiona sekuti handina chiedza wakutoka nekuti waona chiedza ndagara ndaziona kuti uri Gotika ndazviona uri iwe unoda kundimedza urodi mudhoni takawo anaka asi ufunge kukupimba ndakaedza ndaigara kuchikunza chandakataza chii asi wauya wava kungotizi exi ingawedza ndiwe wakandilamba shurupedza kwesika waifamba uchivaudza kuti wakandilamba kochi chakunda pano zvekudhara zvakapera chiwe waindionesa hura zuva nezuva yandikika kunge gura kundiita kunge muka uchindiona kunge gura ronda pamwoyo adipera kakura aizvisinei ndakamuwana wangu ndakazivawana panoda mwoyo wangu chazvinoratidza kuna mai vangu iye ari yega muupenyu hwangu akataza chii asi wauya wava kungotizi exi ingawedza ndiwe wakandilamba shurupedza kwesika waifamba uchivaudza kuti wakandilamba kochi chakunda pano zvekudhaya zvakapera waiona sekuti handina chiedza wakudzoka nekuti waona chiedza ndagara ndaziona kuti uri Gotika vauya malegends. ndazviona uri iwe unoda kundimedza urodi mudhoni takawo anaka asi ufunge kukupimba ndakaedza Ndaigara kuchikunza katikatikatikatikataza chii asi wauya wava kungotizi exi ingawedza ndiwe wakandilamba shurupedza kwesika waifamba uchivaudza kuti wakandilamba kochi chakunda pano zvekudhara zvakapera chiwe waindionesa hura zuva nezuva yandikika kunge gura kundiita kunge muka uchindiona kunge gura ronda pamwoyo adipera kakura aizvisinei ndakamuwana wangu ndakazivawana panoda mwoyo wangu chazvinoratidza kuna mai vangu iye ari yega muupenyu hwangu rinza chandakatadza chii asi wauya wava kungotizi exi ingawedza ndiwe wakandilamba shurupedza kwesika waifamba uchivaudza kuti wakandilamba kochi chakunda pano